baba takabvunza nezvezvi zvemabhirofrendi vanobva vakudza kuti shandisa chinhu chako ini chinde changu handizotonaa chimutumere kuti ndoti murume wangu andibudire pachena nemagarira trokita pamusoro pemba yangu. Manzwere baba, andibudire pachena pamusoro pemagariro emba yenu. Pachena baba kuti ndimubudire nepapi pamba patogara kuona pamuchete unoopera kuna makona akanotaura navo. Andina vangaura kuti handichimudai here ngokupindira. mukadzi munomure Pamusoro idani magara ndoita nemurume wangu ndofunga rege nditaure kubva kumashure kusvika pakazosvika kutori dai. Murume wangu muna Julai kutanga kwaJulai murume wangu akabuda chini kuenda kubasa ndobva enda kubasa ndamutevera ndinga ndakatomuperekedza ndamuperekedza ndichisvika kumba ina handosvika murume wangu anga nemukadzi waidanana naye mukadzi uyu vakatangodanana vakudharweni ndobva vauya kubva kudharweni vese vauya kubva kudharweni vese murume wangu handina kusvika kumba ndakamira kusaidi kuroti kandaifungidzira kuti ndokune mukadzi wakudanana naye. Murume wangu akauya kanopinda mumba imomo ndapinda mumba imomo ndabva ndavati hanai baba ndokubasa here koko. Murume wangu ndobva nditi zvawaona ndizvozvo. Murume wangu akabva akuda ndokutanga kundirowa andirowa murume wangu ndofunga ndakasvika pakuenda kupolisi ndaenda kupolisi ndakadzoka zvinhu zvese zvabudiswa panze ndabva ndati konini mabudisa zvinhu zvangu panze kuti zviite sei. Ndofunga ndiri pakati pokuti ndipinde mbanjari mangwana ndizomuka chema polisi vakabva vatora gasi ndobva vavhura gasi ndopisa imba wabatirwa gasi nehanzvadzi yangu ndabata gasi. Murume wangu ndopakabva itafutichirama ndobva buda panze ndokutora 2 liters ndobva dhirina petrol ndobva tanga kumwaimba yese petrol yeyi. Vakomana hanzvadzi yangu ndobva dzakati arege tifonana baba kuti ndozviri kuno zvanetsa tiri ndavabata baba vari mumba mumukadzi yeye ndakakwanisa kufonera ameguru ndozvinhu zvaita baba nati tesaka vairamba vachiti nemukadzi yatidanani yapere mwedzi wakuenda kunopera ndobva vandirowa ndakandavati nei baba nati munondirowa tiri nekuti ndakubvunzai here kuti mimi muri kufamba muchienda kubasa muchitaura kuti nindapisire mushonga mvura yekugezi nhasi uno ndozoisa mvura mushonga yekugezi kopandaka makandiona ndapisire mushonga mvura yekugezi makadi kubva manditi nai mukadzi wangu ichi ndo chiichi ndo nyaya vakabva vandiroya pamauva pangu. Vapedza kudaro mwedzi ndofunga tagaragara tapinda muna December ipapapa ndanga ndine mari yangu inini yanga yandaita zvemukandwa baba ndobva wandikwereta mari yangu pane mota yavanga yakafa zvikanzi mukadzi wangu ndokundiro mari ndozokudzora chiri mari yangu ndobva ndati alright ndobva ndavapa mari yangu ndavapa mari baba wakaenda kunosukwa pamota vachida kutopera mota kuti wave nemota kumba ndobva ndavati zvona ako mafamba sei akati handafamba zvakanaka mafamba zvakanaka kuve ndopa ndakabva ndavati ndopa tikabva tanetsana nababa ndikati baba ini ndikuda mari yangu maerengero nezvanga ndakuona mumba menyu ndakati mimi ini ndogona kukubatsirai but asi mimi hamugoni kundibatsira vafudro yangu nayo ndobva tanikana nababa baba ndikasvika kuti pakundisana kupolisi endesana kupolisi inga baba vakasvika pakuzivhisa pamba pepa indobva kudisa kuti property munhu ndobva tanetsana memanje zvakazoripoti ndishuya kuno kudani kuti ndiye kuno kudani ndofunga takatenga mudziyo webasa wemining ndobva vabuda uri musi wefriday shongwe rakapere vachiti ndikuenda kutarweni vachiti ndikuenda kutarweni ndikudzoka nemanje kuti ndidzoka ndichienda kushuwe ndichienda kubasa ndabva ndakati murikuenda kubasa shuwa here mimi zvikanzi ndikuenda kubasa ndanga ndanzwa kufona kwavakaita pafoni nemunhu waitaura naye ndabva wanditi ndanga ndichifunga kuti mushini kwauri uda kuvhuditsa uda kuendesa madoda kuti ndikuendesa ndabva ndati kutarweni kwamuda kuendesa kana kuri ndikoko handibvumi nekuti onai ndakachengeta mari muchigaba tikasvika pakutenga mota iyoyo ndakunopedza mari iyoyo ndo yakasvika pakuzotendera girlfriend property ndofunga property yakasara girlfriend akazoya nehembe chiti hembe dzimurume wenyu ndo pandakaatinikouresa ndakonomutora ndidzosira zvangu mari yangu zvemunyika baba pandakaenda kumba kwedu ndikandarara chotamurege ndichisosekedzo ndichienda kumba baba ndopa wakasvika zvikanziko amainati kokuuresa maisako ndatakuuresa ndinaye zvikanziko medzisiye baba ndakandabvisa pabasa ndikutsamwa pakandaita nemerero ramafuta kuti inini muda kutengesa kuuresa ndabva ndachoti munogona kuti matengesa kuuresa muchaita kuti sezvamaka
vangu ndokuyana ndokutanga kuidonhedza pamberi pavabereki vangu Mama unami. ndabva kukanaufa paberi vangu vanogara pamberi vangu Darani mwewo kubani. Vanomvura gasa nesa petrol. Taura iti zvikuru. Abamukuru achitaura mari yakamhange ndichitaura kusvika ndachiudzwa kuti mari kuti dala chimubhazi kwazozotanga mari yekutanga yandakavapa kuti izvezvi yatakashandisa ndakavapa 800 yatikabatsana kuti takatenga kubresi pazvinhu zvatakaita vakandidzorera Nzorema. Angoti chidimbu kutsanangura kuita madzimai. Ndakatengesa rori yangu yandaji. Madzimai usarovanise nyaya. Taura zvako zvaunoziya zvakasiyana neizvi. Hatisikupisana. Ndo pakatangira nyaya kuti inini ndizotakura zvinhu ndizoendesa kumbasa kutsanangura kwakuita. Ndakatengesa karori. Ndatenga kompresi, ndatenga chigayo, ndatenga zvamwe zvekushandisa zviri pamwe chete nemadzimai. Ndakazoshoterwa nemari mishini yapa pakati pekushanda. Ndakumbira mabi yangu mari. Madzimai honai kwatiri kushanda kwekuita. Mvura yawandisa tatadza kuita sei kuipedza. Inini homwe yanga ndinayo mari yapera. Ndipewo chii mari. Nditenge generator rimwe nepambu kuti tiende kokupisa mvura. Madzimai vakatora mari yavo wandipa. Ndatoenda kotenga zvinhu zvandakataura. Ndikaenda ndinokupa mvura ikapera basa sembo yaramba kufamba zvakanaka. Ndatodzoka kuchimba shamwari kwekwe kwataikupa mvura kwekwe sembo yaramba kufamba zvakaita zvakanaka. Saka ndikufunga kuti tizvise kune imwe maini. Ndatoenda naye vatanobvisa zvinhu zvezvi vatanoisa kune imwe maini vakaendesa chiendesa zvinhu. Ndafonerwa namukoma kuti kune pamwewo pakudiwa mishini. Kumbouya kuonawo masembo zakuno kuti zvinoita here kuti uise mishini yako. Ndikati alright. Ndakabva kubasa kwekwe ndikaenda kumba kwangu nemadzimai. Madzimai pane kwanzi kune sembo iri nani. Saka ndikufunga kuti ndiende kunoita sei kunoona ikoko. Kana ndanoona ndodzoka kuno tozoendesa mishini ko. Ndakatomuoneka zvakanaka nakapamba itwazi 4 ndisuka pamba kuenda kumaona kunotsaka. Akatanga kufona ndiri ngoti ndipa mbudu ndanga ndisingandofoni kiringa iyoyo. Ndakazosvika pandakamira panonzi pamusure teno. Ndobva ndamufonera. Kama ndaona mamized call yako ati ndikuenda kuDarwin Darwin ndokwandikuenda ndingakamboenda ndiwende kuDarwin soso ndifonere neWhatsApp call ndikuratidza kuti ndikuma kuDarwin ndikabva tatanga kupikisana pafoni pa svika inini ndakadzosera futi foni yangu mhomho ndikasimudza futi bhaiki rangu kuenda kusakati ndichisvika pangamupfuure pamashopu ndakamira futi ndikapinda mushopu ndichitenga chikafu changu ndobva akafona uine foni yake ndakaima matiti madzimai zvikanzi masvika here ndikati handisati ndasvika sofa ndiri pamupfuure pamashopu zvikanzi ndoba kutaura kuti wana here ndikati izvo ndikakutienda pajikoni pamashopu unoshaya here wana vanenge vachidarika pamashopu hauzwisiki ukaona kuti pamashopu angashaike chi wana nditori pamupfuure pamashopu chifona neWhatsApp call uone kuti handisi kumupfuure uye haana kufona akaramba achifona nefoni yake ini ndakapedza ndabhoigana kuti takuita nguva ndikunetsana indabva kumba ndichiwirana nemumwe wangu sei ndaisa foni yangu handina kuzodaira foni yake futi kusvika ndadzoka kumba chi mangwana kuseni ndichisvika pamba ndakatosvika kuma7 dzekuseni pamba ndokubvunza musikana webasa apo amaini atoenda kupi zvikanzi wati ndikuenda kushandima ndakati ndapinda zvangu mumba ndageza bhandarara kuma 10 o'clock ndopandakafonerwa nehanzvadzi yavo amaini andina Tsano zvikanzi Tsano mukuuya nezvinhu zvebasa nguwai toda kuita sei toda kuboora ndikati ndakaenda kumaundaroni bva ndadzoka sofa ndiri pamba ndakuda kuti ndiende kotenga zvinhu zviviri ndiite sei ndiwe nazvo kubasa alright ndakabuda pai ndatoenda ndanotenga zvinhu zvangu kuti ndiendese kubasa ndoka ndakafonerwa futi naTsano zvikanzi Tsano kuno kukompresa madzimai enyu atakura watakura kompresa wari kuenda kuti unaye futi kompresa zvikanzi hatisi kuziva asi muri kunetsana here ndikati kwete inini ndakabuda pamba ndichienda kumaundaroni ndatodzoka nhasi kuseni saka handisi kuziva kuti sei madzimai watakura chii kompresa ndadzokera kwe handatozotenga zvinhu zvebasa zvezvo pandaenda nebhaiki kumaini shuwa ndakasvika kumaini kompresa yatakurwa pasina chinhu ndobva ndaonana naTsano ndikati alright kana watakura kompresa ko watakura nechinangwa chenu zvikanzi vari kuti vari kuda mari yavo yawakakupa iye ndikati ingawani takatenga zvinhu kuti kana tashanda mari kana yabuda tozokudzosera chi mari yako iwewe zvinhu zvoenderana nekushanda wakubvisa zvinhu zvacho tisati tabata mari sei ndikutaura naTsano vandaenda kumba ndasvika kumba ndikanoona kwaambuya ndakabva ndatega ndiende ndichivatarisa pamba paambuya vandaenda nekumba kwavo shuwa ndakasvika varipo wakarara ndakaona mwana panze kuva ndatobvunza ndati akona tauya nani kuno zvikanzi auya naamai vake vari mumumba umo wakarara
ndikati alright ndimutsirei vakamutsiwa mainati mainati matakura futi kompresa yebabasa kosei matakura kompresa zvikanzi inini ndatakura kompresa ndati kana mazowana mari yangu yandakakupai ozokudzosera ichi kompresa ndikati but kompresa takatenga kuti ishande ndobva ndinokwanisa kuwanawo mari yako inini kana kompresa ichiita sei ndishande but kana waibvisa ndichawana sei mari inini ndakatotenga zvinhu izvi titsvage nazvo mari ndobva ndaona kuti akuda kutochinjana chi mashoko ndabuda pamba ndakoti mai inini ndakuita sei ndakwenda amai vakatoti watsvagirei mari yavo muwape ndikati so fine inini handina imwe wei yandinokwanisa kutsvaga nayo mari kuti ndiwape kunze kwekuti kompresa iyoyo ishande kubasa kwandakaiendesa ndizowana mari yavo ndivadzosere ndasimuka pamba nekutsamwa ndakabva ndaenda kumba bva ndanonoda property yake yese bva ndaendesa kumba kwamba ndikati inini ndauya nezvinhu izvi panapa kuti ndikusiyirei zvinhu izvi panapa nekuti uyu pese patinonetsana anouya kupi anouya kuno saka inini ndikuona kunge zvese izvi zvaari kuita izvi pamwe inini mune muchizviziva kuti atora kompresa isa pakati muri kudi kutsurawo chi mwana kuti zvavakuita izvazvo hazvichazivizvi watora kompresa yanga iri pabasa saka murume wakachawana sei mari bva ndaendesa property ikoko takatanga kunetsana inini naiva nevanina vavo tichibvisana ndichida kurutsa property vachidzosera moto ndida kurutsa ndichidzosera moto svika zvinhu zviye ndakazoita zvekuvhura bhodhi remota bva ndaenda zvekukanda chi basi ndakanda zvinhu zvezvi ndakabva ndadzokera kuti ndakabva ndakuda kubuda tidzokere kumba wakabva wabvuta foni yanga iri muhomwe mashuro ndo mamwine mari yandaenda kubhadhara chi transport yemota ndobva ndati amai nati usatora zvako foni chindipa mari iri kuseri kwechi kwefoni ndibhadhare transport iite sei idzokere amai nati ndopa wakatizira mumba mehanzvadzi yavo ini ndakamhanya ndikatera pai mumba meme ndatera mumba meme ndikati ndipe chi foni yangu kuno amai nati wakarambira chi wakarambira foni takatanga kunetsana tiri mumba meme kusvikira ambuya wauya wapindawo futi mumba meme tiri pakati pekunetsana ambuya wakatondibata huro zvekutodzipa chaizvo zvekutoti ndakatozoita kupusha wandisiyi tichinetserana nyaya yechi yefoni akomana ndanga ndaenda nawo werori wakasvika pakuona noizi kuitika mumba umu munogona kuzopedzera makwadzana chi wa ndobva wauya wakomana bva wapusha dhova raita sei varavhurika dhoo ranga ratovharika mumba tichinetsana inini naamai nevanin'ina vake ndobva wakomana wavhura dhoo ashamwari kuda tiende kana iri mari unozondiita sei unozonditsvagira shuwa ndakabuda mumba meme bva ndasiya foni iye zvisine chi nemari ndobva ndaenda kumba ndichisvika kumba ndikati hanini ndikaramba ndakagara panapa nyaya dzichienda futi kupolisi ndichazoonekwa kunge inini ndine problem ndiende kupolisi ndoripota chi nyaya kuti wakazouyawo kana tichigadziriswa ndoita sei togadziriswa ndakaenda kupolisi wakazoteerawo kupi polisi kuri kuenda polisi bva yabvunza zvafamba sei ndobva watsanangurawo mainati semafambiro aita zvinhu ini bva ndatsanangurawo semafambiro akaita zvinhu ndobva tagadziriswa chidzokerai kumba chipa mukadzi wako mari aende kotakura zvinhu adzosere kupi kumba kana muine zvimwe zvamunoda kuti muzoita munozotangira papi ndatsvaga transport yangu ndikapa mukomana wekarori mari akaenda akanotakura zvinhu wakadzosa kumba ndobva tagara kompresa asaida kuti ini ndabva ndakuti zvekompresa rega ndichiita sei rega ndichizvisiya rega ndinyarara asi mari yako handisati ndapiwa nabhuza ndinakubasa mari $800 name apa akabuda wakachena ndiani wakabuda wakachena maererano pamusoro memba ipi murume muda murume undomuda nodenda musinga kompresa kuta unomonyani asi ndeikuita mari yamuri kuda mari yekuti muzoiweke nokana makatora kompresa yemuchigare naye ukubasa ukusinai anotora kuti mari chakandipoti nditore kompresa inayo yekuti vanga vakuda kubvisa kompresa kuenda kudarweni pakandipa futi kuti vazodistroya futi mota yatakambotenga wakatengera girlfriend property ndo zvakauya nopinda mfunga rangu kompresa iripo pane pandakaichengetesa mugagao waiditi ayakadhaka kupinza mari ndikuudza zvinhu zviri zvongoda kutaura ndopane nyaya izvozvo mabuda una maisesa mumba mangu ndikuudza kuti polisi nepublic relations handiti inenge yakabata nyaya iyi ini ndichazokusunza kuti kuya kwamambo chii baba vaisakesi
ndakada kuti magara andikuita nekuramba vachingonditi pese pakanetsana vanenge vachingogara zvinovanzi pamwe wakundihwandira kuti kutenga kwatakaita imba nekuti takazopoti ndibhero kundiuya kuno vanga vakutengesa imba kwakatouya munhu achida kuti unoona pamba kuita muni kutenga Manga uripo pakawanda. ndanga ndiripo izvi Akapindura ere? ndanga ndiripo ndopandakunotenga akatouya akapinda marumzi ese inamutana Akakuti ndautenga imba here. Aiwa, taura Rebecca. Alright. Iwe wachinangotenga kuti munhu auye ndichitaura checheni. Pana munhu akambouya pamba. No, handina kuti ndingayo. Urumuna? Togadzisa baba nemukadzi wangu. Chandoda kuti chigadziriswe nini pakati pangu nemukadzi wangu. Fanira kuti takanetsana isusu. Ndinogadziriswa naamai wake kana kuti nababa wake. Auya naniwe? ndave mateka munandiza Kwa mama wako? Kwa Marimu? Oh, kama wewe baba. Oh, wakuru wana. Vatokamira kuwasha kuri zvamapinzi wazvigezi. Vanyikina varime? Uyai kuno, vanyikina veche, vamadzana unjanani? Yaibisana nevaningina wake tu. Vari mumwe? Vanenge pauya one, ndaona one. Vanogawe? Munyikina aibisana pangu, apa maita chiramo bada chichachida. Chiramo chemapiripiri. Chinokonzeresa kuti anozana vana nyaya iripo chete ndekuti vachi vanhu zviri zvezvishi zviratombabasa randoita chine zvese zvatinoda marose ekugadzisa musha anonzi pinda apinde titina naambuya nanasekuru andizvozvo nanabanguru amai vabude munyaya nokuti ndikuona samoni shuya rinogona tete kada amai aikwasha marose eamai akutambira imeni mwana uiona zvakuiteera yakamira sei maonerei ndingati pachidimba vakauya mukasha wangu etuya nemoa musikana usingasina kumbuzoti ini kundaendeseti Akakuudza ndingasina kutaura kuti ndaenda kozoitora nechinavo vauya mukasha wangu inini atosvika nemudhobhegi yake ndobhagara ndobva tatusweresana muche zvakanaka ndobva tatanga kutaura namwara make zvakanaka ndobva ati ndakuenda ndingati mhanye chiko zvikanzi mainati vatengese komuresi ndikati mainati vauya panapa varimo mumbomo regai ndiushedzere kamwana kacho kaende koshedzera mai vacho ndobva akaenda mainati andobva abuda ndikati nai mainati matengese komuresa here mainati akati handina kutengese komuresa asi chandaita pane zviri kuitika tiri vangani tiri two baba nati vakataura muromo kuti iwe mainati mari yandavhurisai madii hapana kuti chatatikazokwanisa kana kudini pakataurwa baba nati aindobva vatore motobheki ndobva vaenda isu tobva takagara tochobva tasara takagara pamba tagara pamba papa takazoona baba nati pasina kana 3 hours baba nati vakatungamire nemotobheki yake rori riri kumasuri rakazare property ndikati ko nhayo asi manga makahwandirana kani chii chiri kuitika ichi baba nati vakatosvika kuti toti hapana kana kunditi odhimai kana kuti nditaure nawo mashoko avakakwanisa kutaura nawo nerori ipapo hapana vakangosvika nekukande mudziyo rori ramira ndobva vatotanga kupinda murori vechikande mudziyo mukadzi ndokusvika ndobva atanga kutore mudziyo iya yechitanga ari kudzosera vari vese parori paya nevanhu vavo vakatouya nevanhu vopo baba nati vakangomirawo ndototi ana baba muri kuona here zviri kuitika izvi munhu wenyu wamauya naye ndofunga pane vhidhiyo rakazotorwa kana anaro ngaari kudisa vhidhiyo iroro
Saka vadaro babana atani kati babana atinga mwana uyu akamauya pane mugaro unganidza vanhu madi kushedzerana babacho kana kutaurira ana atete acho kuti mwana pane zvaaita zvamasvika pakuuya nerori panapa Alright, I'm a man. One more girl, I'm sure we never answer. Chalo the same, but I'm beyond. You are no, but I'm not a good man. She said, I'm sorry, Dad. Inini baba, andina kana daga andina zvore ndinotonga baba nati. Mazuva mazhinji kokumbiridza imba yavo. Vakatakurana kuende kosungisana uyu paakatorwe gasi iroro. Pakabuda imwe pfuti vakaenda kunikati mwana wangu murume haasungiswe garai pasi mutaurirani handipindi mukati mwemba yevanhu ndaenda kumba kwake ndotoenda ndashedzerwa kunzi mwana mai nati vari kurwara handina zuva randakambovhakacha kuti ndaende kovhakacha kuti ndiri kurare hope zviri free vari ipapa handina kungopinde mupame mukwasha achangamiri unombera kuna mambona Wata ndina zuva randakamboenda kumba kwomukwasha ndichinorara zvino mashoka awo atsanangura. Wati zvinhu zvacho ndeni ndichingoenda ndichimumbiridza. Wati ndinoenda. Apana correct baba tu ya doini ya ni ndio utika mwani tuna compresa wani unesa no rungu azini kana muito muito lá para de bem não ninguém dizer algo não vai ter que ir para Iyo wanzatsi ishanjo kwanyanyudzi wanza kuti dzoparadza kuti musha. Wezi zvinhu zvako chezvezvo kwaratarisa shanje dzako kaidzika dzina undiwo kwa. Dzinoparadzira. Ndakatichikumbira kuti ndidzidzise mwana wangu. Ndakasangana nemwana wekuporesa uyo musana ndiziyo. Akarohwa zvokuti miri wese ndokusiwa gasi wachirungu. Akazoripota nyaya yake ndiripo. Ndikanga ndienda nenyaya dzangu dzokuzveiti. Ndakamubvunza kuti iwe chii? Zvakanzi kurohwa. Mapurisa akatyiswa kubva musana aizofunga irova nemboma. Handimuzivi ndachakotomona nhasi. Nokumuudza futi kuti mumamate zvaramupindwe. Kuteera kunorwisa zvandanzwa zvitaura zvaataura iye kuti takabva tateera. Akanoteera kunorova mukadzi mumamate zvaro. Ndokubva ndamona kuti ari romwe ipapo. Kana wamurora mamai vakanizitisa zvoita kupi 2, 3. Uyo mukadzi ari kunzi amana tuyo. Ndanzwa zvichinzi akanga aenda kunotora komboresa haana kuenda kumba kwaamai vake ndoti mumudzidzise ipapo. Haana kuenda kumba kwaamai vake kunohwanda pamuna vekomboresa. Akanotora komboresa ndobva adambura nokumba kwaamai vake. Saka ndanzwa shoko rokumutaura kuti takadedzerana kumba kwaamai vake. Ndopakaita kuti ndingokudzidzisa zvake papa mwana. Ndakamuona akarohwa zvokuti maitya. Kwete. Zvatimbopinda munyaya yacho. Ini ndautsina shoko ratawana vanhu vachiti mabhusedi sada kugadzirisa. Amai mukwasha zvaari kutaura achiti nini nyaya ndinoenda kuti takatadzirana ambuya vanova vachipinda munyaya yangu vachigadzirisa. Ivo ambuya vachiti vanhu vangu vachiti ndinochasi ndinoenda unogadzirisa kuti vanhu vaitasi vayanana. Ini mambuya imimi ikudai pasaiti muimba yevanhu atete avo vanhu vashurawo. Uyu musikana anofanira kuti akanisa nemurume wake anofanira kuenda kwaatete woenda unogadziriswa nemurume wake vari kana kuenda kwaatete wemurume kana kwaatete kwahanzvadzi yapapa vane vacho woenda unoyananisa. Ivo hanzvadziwo kana uchienda zvinhu nemurume wako pamba mari yotaura kuti mukandwe ichiya mutipetisa tichiita zvinhu zvenyu mukuirana zvinhu zvenyu muri kuchi muri pamwe chete. Kana muwaenda musango akati taita tanyura kana kuti mari iye taiisapo kuchitoziva kuti mari iyi ndopairi achiti haisati yadzoka mupo mukana wekuti aita se adzose mari yegozi ipapa nhasi kwakanzi kwaada kusheyana propati anoti komboresai mundoti ndikuda wosheyani
yenyu but mari yenyu maita madzosera saka ivai mune chinhu chimwe chete mumba menyu chirunga nababa naamai pari mwasaite nesaidi rake mwaita nesaidi rake amainini havana roho here mukati ndikukumbidza kuti amainini varamba vane roho futi ndikupawa kutendera mainini kuti ndovakutsuri wakwanzwisisa munhu ndikuona kuti hasha dzakakwanira wozokwana munhu achiitira kwaachazonita noise akashaya respect wanzwa miri ndosaka waona nyaya zvira kudai chivanhu zvinongoita zvokere zviroko zvinoda kuti kundiuligero naambuya vangu nokuti samoni atinaro kusero ndokuenda kusinda kukumbira regero wangu enda unokumbira regero handisi kuziva kuti chataura kuti tikumbira kuti tikudii nokuti ndokuziva zvawakaita handikuziva zvawakaita enda unokumbira regero kuno handikuziva amukwani wenya ndiye ndezvei unozei yeiko yekuya nepropati marina kumba mate okwazwa aita sei makakangirisana tikawisana okaita sei takawisana ambuya vamusemkwata kana vakuronda amaiva wakaita sei tikawasaidzira ndokumirosa munhu wechikirirere ndopati kubva taripinza munodera ambuya chakubva takugadzisa nyaya dzatochiita sei munodera ambu garapa mbana ndeitofunga kuti nyaya dzatozisovha sei sandine basa kandiri pana waguma mhosva yako yechipiri esamoni waguma munodei mukwanya mwana ndoe ndekati ndomboti dzokei pasi ndoda kubata panzini ndikupinde mubangaro ndataura kuti musikana mwana wangu inini yakubereka arohwa kudaro ameende kupolisi oti ndosungise murume ini ndoti mwana wangu murume haasungiswe unoenda kumba kwavo here haiwa kana kutofona handendi kumba kwavo ndonge ndichitotaura navo kana pafoni musasungise murume mwana wangu yakuzodzoka mama ndofunga nyaya yeese yapera dati munodei apa changamiri kana mandowana noya kumuduko toda kuti kupere nyaya dzavo abhadharani anovadzorera mari yavo yesamoni mari yesamoni anovadzorera anovapa mari yemusumudzo ngosumudza ambuya chiti ndande kudari nyamba akakwirirwa ndiye taakaita bhevhi yakanaka vaiuya kudari munodei kokusumudza ikuro kuna kudari munodei vaitiisemudzi yake taakudzoka mai andisandambo ambuya wakunakwezi nokunyanga wakati nhasi abasha ndinoda but mangwana unongozvibhadhara chiti unyepe iwa uzisiye saka taura zvinodiwa pachivanhu panobva dii kana wakushamba vandiyo chii nei wakapusha mbetukurokuroambuya ambuya mwana wao unobata ambuya wobata futi anoambada mbudzi mbiri nemombe imwe chete asi kana amai mbudzi mombe nembudzi zvavai munozvisuma munozvisuma hama dzenyu vandakakasiwa nemukwasha paya abhadhara zvinhu kuitira mangwana manzwerano uisamanyika zadzisaiva zvore mukwasha mombe nembudzi zvinoendarei komburisa nendarei murume wako kana nhasi yake inakumbira murume wako uzodii handisi kuziva tichokumbira regero kuti isusu nyaya izinotumira dzei saka iwewe iuyawo toda kuona toda kuti uite famous ani shato uite shato hamunoita sei chazvitakuza
Pane mukadzi asina shanje. Pane murume asina shanje. Akasikane mukadzi wake. Saka shanje upenyu hwemunyama dzedu dzotisona nazvo naMwari. Andizvo? Shanje rudo kuti wewe unokudiwa mukadzi wako. Wakatakura property yako. Handisi kuchaja ini. Kuti muregererane. Unoti uri ina nomuka munhu. Zvakunzwa uri munhu asi musaiko. Shamani ndakaita kutora. Shamani. Unomuda. Shamani ndiregerere uneza ndikakuita. Namatine mushandwa zvinoya muri murudo ndozvazvinotaura saka mamuregerera satana ngapindira zvinoitika ndechekuti ndakanetsana nababa takabvunza nezvozvi zvemabhokeni vanobva vakudza kuti shandisa chinhu chako ini chinhu ndechangu handizotonaa ndimere muda vakomburese aiwa yokomburesa yakumubata gara pasi usashandise mashoko anonyomba azvibvisa tsvaga mazwi unoona usina mazwi zviri nani kubuda mumba orudzorwa waserera bata mudzimai wako ende kumba Uyo sarove mukadzi. sarove mukadzi ane mawabata umo ukanobata igenda besi unobata unomubatiri kuripa ndokuripo unomupa udipi ipi yacho Ndatengira udendo. wamuzorera mari yekukirandare nyaya yake igadzirika umakuudzira naatetero bata mukadzi wako tora mukadzi wako gara izvonya nokutora Tochata nhasi.